Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii nemhuri yose yeZimbabwe. Mukomanashi mbudzi kuzvarira pavanhu. Hunzi inge ichitandirwa imbwa. Mukoma ndakambouya pano ndikaisawo chikumbiro changu way back muna November iro riri gore rapfuura. Mukomanashi inini ndasvika pakuomerwa neupenyu. Ndinogara muSouth Africa mune imwe province. Ini nevana vangu vaviri 7 and 9 mhuri yeZimbabwe. Ndinokumbirawo rubetsero. Ndakachekwa negrinder kubasa mainge muri muna August gore rapfuura iri paruoko. Kubva ipapo kusvika nhasi handisi kukwanisa kuita basa rinorema. Zvino ini ndinogara nevana vangu vaviri ende havasi kuenda kuchikoro kubva gore rapfuura. Pandakakuvara kusvika nhasi uno, vanhu vaMwari ndinokumbirawo rubatsiro nemari yekubhadhara vana school fees uye nemauniform. Nzvimbo yekuchikoro iripo asi mauniform neschool fees hapana. Handisi kushandisa kutungamidza vana kumberi kuti vanhu vandibatsire. Mukomanashi ndichakupai zvinoratidza kuti ndiri pachokwadi, asi kana mazoposta ndinokumbirawo kuti musazopawo vanhu mapictures eruoko rwangu. Ndatenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mapictures acho anotyisa. Hanzi ndakachekwa ruoko negrinder. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo. Mukoma vedu ava mucomment section kana kuti munouya Queenbox kwangu tobva taona kuti vangabatsirika nawo sei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Urombwa hwababa vedu hwava kutishungurudza. So baba vangu ivo vainge vakarombera husabhuku kuti hunge huchizongoramba huri mumhuri. Mhiko yacho yange iri yekuti tainge tichifanira kuti tinge tichizopota tichiuraya mombe 2 pagore. Mombe idzi kana tadziuraya tobva tazongonodzisiya kusango. Mangwana acho makuseni toenda tonotora zviya zvinenge zvasara tobva tachizobika, tobva tazodya nyama yacho iyoyo isina munyu. Taita zvose izvozvo mukukura kwedu. Zvino takazoti takura, umwe noumwe akazoti aroora. Vamwe vakaenda kuHarare, vamwe kuna Bulawayo, Gweru ndo mandiri. Mukomanashi upenyu hwacho hwakaoma. Handidi kukunyeperai, kungotambudzika day and night. Kunyange ukati wabata mari, unotoona kamunhu kanotoya kwauri kobva kati ndipe mari iyoyo. Kana ukada kuzama kurwedzana nako, kungava kuri kuhope kana kuti in reality, kana ukaramba uchinetsana neni, ndinokwanisa kusiya pano ndakuvhiringidza pfungwa dzako. So ndichiuyawo pana pamukomanashi, ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Handizivi kuti muno mandigere mungawanikwawo here muprofita kana kuti n'anga inokwanisa kundibatsira so that ndige ndichikwanisawo kupfudzawo chikamu ichi, ndikwanisewo kuriritira mhuri yangu ikwanisewo kudya ichiguta. Because zvaizvezvi zvinhu zvakaita kuoma. Handidi kukunyeperai mukoma. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi dzimwe nguva kwedu uku kunotoonekwa nyoka, saka nyoka iyi ndo inodzosa vasikana vose vanozvarwa mumhuri vanobva vadzoka mushure mekunge varoorwa, because iyo inenge ichida kuvaita vakadzi. Hakuna anogara mumarriage. Zvakangooma hazvo vedue. Let us try to assist him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mbinga yakandiroora
mushure mekunge tadanana ne3 months muno muHarare. Asi zvinoitika mukomana She ndezvekuti kunyange ndikarara ndakapfeka hembe, kunyange ndiri ndega, ndinozotongokaruka ndatopepuka mukoma, ndinenge ndatova muguest house. So this house, it is very big. Saka kunyange asipo, kunyange aripo, ndo zvinoitika. Pandinozomuka ndinobva ndaona kuti ndinenge ndiri muguest house. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. I know kuti out there are people that are going to blame me kuti handiti ndizvo zvawainge uchida here, kuroorwa nembinga yawainge uchitoziva kutoti mbinga iyi inoshandisa mushonga. Asi upenyu hwekurarama usina mari munongozviziva mose kuti upenyu ihwohwo hunorwadza. So I took that decision thinking kuti what I was doing was wise, but now ndava kuzvidemba. Upenyu hwacho hwandiri kurarama huri kutondirwadza even more. Kana kuinewo vanokwanisa kundibetsera, please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section, ndigere hangu zvakanaka. Mwana handina, dai kwanga kuri kunzi handina kana kumbogara ndakaitawo mwana muprevious marriage yangu, ndingadai ndakangogara ndakangoti tuzu, because iye akatoti kana ukangoona waita mistake yekuti unoita mwana tisina kubvumirwa kuti tinge tichiita mwana, uchazviona hameno hako. Ndakamubvunza kuti what do you mean by that, because can't you see kuti you are threatening me? Akabva angoti ita mwana wacho tione, but inini whatever that is going to happen to you, I am not going to be part of it. So ndiyo nyaya yacho yandiinayo mukoma. Ndinodawo kuti munge muchindibatsira, please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndakanetsana neimwe friend yangu, takanetsana nekuda kwegirlfriend. Apa tose tiri vaviri kudaro takaroora zvedu, but ndini ndakatanga naye ndikarwadziwa mushure mekunge andiramba, but mukunondiramba kwaakaita ainge asingade kundibudira pachena kuti iye ainge ava kusada nezvangu, saka akangotisiya tichingonetsana. Musi wacho tose tiri vaviri tainge takadhakwa, ndokubva ndachizorova friend yangu nebhodhoro, akabva azotoremara kusvika pari zvino. Mukomana She ndakamukuvadza ziso rake. So I want to apologize to him. It has been so many years. Nemufesi uyo takazotosvika pakutovengana zvokuti hatitomboonani zvachose. How do I start? How do I ask for his forgiveness? Will he ever forgive me nezvose izvi zvandakaita mukoma? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakabera shamwari yangu toothbrush ndikabva ndazoenda nayo kune vamwe madzibaba. So madzibaba ava ndizivi kuti ivo vakazondiitira munamato chaizvo here, kana kuti vakazongotora toothbrush iyoyo vakangoisiya mumba mavo vakasazoigadzira sezvavainge vakandiudza, because ndakazoenda ndikanoitora ndikazonoidzosera kumba kwefriend yangu ndichitarisirawo kuti ainge achazorambwa nemurume wake, but akazotoroorwa nemurume kutaura kudai atori nepamuviri pemurume wacho iyeye uyo akazomuroora. I hate this woman so much. Handisati hangu ndapedza naye, ndinotarisira kuti nerimwe gore kana nerimwe zuva ndichazosanganawo nemubetseri achakwanisa kundibatsira. Dai kwanga kuri kunzi kune ng'angawo dzinoteerera maconfession dziitewo dzichisiya mafone numbers adzo mumacomment section, vamwe isu tinoda help, tinokwanisa kutobatsirikana. I do not want her to succeed in this marriage. You know how painful it is kuti une friend yako, you are very close to her, you share my secrets, mamwe ari too deep,
munhu iyeye obva azoroorwa with the way that she used to tell me kuti I'll never get married, ndakatoita mistake mufirst marriage yangu, now ndezvipi? Munhu ava mumarriage atova nepamuviri. Iniwo panguva iyoyo pandainge ndichimbowanawo mapotential hubby aibva ati, iwe mukore uno ungaswera uchida kumitisiwa mujoni here? Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe kana muchiziva vana mazvikokota zviya zvitopota zven'anga kunyange zvinoshandisa uroi kutoroya nekutouraya, ndozvandiri kutoda pari zvino. Ndibetserei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Moyo wangu uri kurwadza mukoma, nekuda kwekuti ndakazourayawo umwe mukomana wandakazotanga kudanana naye. I then fell in love with me, but iniwo ndine marine spirits. Ndakaitawo njuzu yekutengera, saka njuzu iyi ndiye kuMozambique. Ainge ari umwe mukadzi murungu aiita cave diving, ndokubva azofira mumvura. Ndakatoenda ndikatonotenga mweya wake, takatoendako kumakomo kwacho ikoko, where she passed away. Ndokubva n'anga iya yazoita zvayakaita zveshuwa. Takabva taona mhepo iyi yainge iri yeblack. I don't know if you can understand me. Pane chinhu chakabuda mumvura chichiratidza kuti yainge iri mhepo, asi chitori chinhu chinotorarama. Ndokubva chatanga kutaura nen'anga iyi, asi zvavainge vachitaura ndina kukwanisa kuzvinzwisisa. Ndicho here chiPortuguese chacho chavainge vachishandisa. N'anga iyi yakangotarisa kwandiri ikabva yati, unobvuma here? Ndikabva ndati hongu ndinobvuma, sezvo zvainge zviri izvo zvandainge ndaudzwa nefriend yangu kuti usamboramba, unozoita manegotiations navo kana wava mudare. Kundaigozivei kuti mhepo iyi yainge yati inoda ropa remwana wangu. Takazoti zvino tava mudare, ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti painge pachazodiwa ropa remunhu, ropa remwana wangu. Ndikanzi usambochema. Pandakada kusimuka ndichichema, ndakanzi mari uchaita, asi kana nguva yakwana njuzu iyi ichazokudza zvekare. Kana yoda ropa, kana yava kunzwa nyota, ichadzoka kwauri. Zvaizvezvi ichange ichizokutungamirira, ichikutsvakira varume vane mari. Uchaita mari, asi kana wasangana nevarume vanenge vaine mari, iwewo kusaidi kwako unofanira kuti unge uchizounganidza mari iyoyo motanga mamwe mabhizinesi, nekuti njuzu idzi zvadzinoita dzinokwanisa kungokaruka dzangokutsamwira zvekuti mari yose yainenge yambokupa inokutorera. Saka wotsvaka hama yako yepedyo yekuti unomushandisa kutanga bhizinesi, womuita kana manager, iye ndiye anenge achibata mari iyoyo, then uchingoziva kuti anenge ari mushandi wako. Kana wava kuda mari unongoenda ikoko, kana uchida unotanga wauya nayo kuno kutobva taichenura mari yacho iyoyo. So mukomana ashe, ndakafara chaizvo, asi ndainge ndakasuwa tichibvako kuMozambique ndichiziva kuti ndainge ndichazochekeresa mwana wangu akangodonha mumuti, ndokubva atoshaika, vari bhizi vachitotamba zvavo. Ndokubva taviga mwana, ndikatanga kuita mari. Ndorangarira kuti murume akatanga kundinyenga ainge aine bhawa rake. Ndakamukokota ndikamupedza mari yose. Kana mhuri yake ainge ava kusambocheukira mhuri yake, ava kungofokasa pandiri. Mukomana chakanditengera motikari, akanditengera stendi. By the time yandakazosiyana naye ainge asina kana chouviri. Munhu uyu ndakamuramba zvekuti akati ndoda kuzvisungirira. Ndikati handisina kana basa newe, because iyowo njuzu yacho kana ndichidanana newe dzimwe nguva inenge ichikupa mablessings, asi kana ndakuramba inobva yakusiyira rimwe zibad luck, zvekutoti zvinotoda maybe Mwari chaiye ndiye anokwanisa kuzobvisa zibad luck racho iroro. Nekufamba kwenguva mukoma ndakadanana nevarume vakasiyana-siyana vanoita zvematongerwo enyika, vaimbi chaivo vane mari, ndairara navo madiro. Zvino ndakazoti ndava kutanga kufila lonely, ndikati pano ndinofanira kuti ndike ndichitsvakawo wanguwo murume. Yakabva yatondirotesa munhu wandaifanira kuti ndike ndichizodanana naye. The day ratakasangana mukoma mutown, I immediately fell in love with him. He also fell in love with me, but ainge asingatozivi kuti nguva yake yekufa yainge
kwana. So takabva tatanga kudanana, ikabva yandiudza kuti uyu ndiye wandiri kuda because nguva yangu yekuti ndinge ndichinwa ropa yakwana. Zvechokwadi mukomanashi, ndakabva ndachizomuurayisa murume uyu, asi mwoyo wangu wakarwadza. Up until this very day mwoyo wangu unorwadza. Dzimwe nguva ndinomurota, ndinoti kana ndamurota kudaro anenge achinditi kunzvimbo kwandiri hakuna kana zororo, wadii waudzawo hama dzangu dzakwanisa kufamba so that ndinge ndichiwanawo zororo. Handina kana chigumbu newe, chandiri kuda ndechekuti ndinge ndichingodzokerawo kune vedzinza rangu, nekuti ndiri kungofamba mumasango ndiri ndega, handina zororo siku nesikati. Achitoti pose pandinoda kuenda kune vedzinza rangu, njuzu iyi inobva yazonondikandira mugungwa, umo mandinonoshungurudzwa nedzimwe njuzu zonosvika ndabuda mumugungwa ndotanga kufamba ndichidzoka kwauri. Udza hama dzangu, nekuti ndidzo dzega dzinokwanisa kundisunungura. But iyi mukoma, ndinotya manje, ndinotanga ndichiti kudii? Hevo iyi ndini ndakaurayisa mwana wenyu, izvezvi mweya wake hauna zororo, nekuti iniwo ndine njuzu dzangu dzandinoshandidzana nadzo. Saka ndakazomuchekeresa nekuti njuzu iyi yainge yava kuda ropa. How can you say that to someone's mother, the person that you have killed? When you post my story ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Salvation Prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all my sins. Please forgive me. I didn't know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary, so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to serve you forever and ever. In the name of Jesus, Amen.